Nhau dzomanhoko 12 Kubvumbi. Hurumende yezunzira mazakwatira muombodo yenet 1 kambani yedzimbozhanhare iyi yakaita kuramwiwa sakiro mari nokuti ndiyo yega ichafambisa mari dzokuyamura vanotambura dzichabva kuhurumende. Mari iyi ndiyo iya takamborewa yakareketiwa negurukota rezvemari kuti ichapiwa vanotambura panguva yedziwamupengo ino. Iri kuringiwa kuti igosvika kumhuri dzinokwana miriyoni ibodzi munyika yese, uye zviri kunzi munhu wese anofanira ari kushandisa bazi renet 1 re1 money kufambisa mari. Danho riri rasiya wamwe wakaita saana ekoneti wakabata pasi nokuti vanenge waribe kana sendi ribodzi iro vari kuwana kubva pakufambisiwa kwemari iyi. Ichokwadi hurumende yaporonga pakuti iribe kuenzanisa wana wayo. Zimbabwe yoshandisa michina yekuongorora rurindi padziwa mupengo. Hurumende yenyika yaburitsa masoko kuti yatanga kuita matanho kuti isenzese michina yokuongorora rurindi yegen expert nokuti imwe yokuongorora dziwa mupengo iri kuboekaba. Bazi reutano ipo rareketa rati nyika ine michina inokwana 160 omichina inokwanisa kushanda basa iri. Zvaongororwa zvinenge zvichibudawo pasina kana ribodzi. Iri danho rakanaka kuti rikabudirira nokuti kuisa dziwa mupengo kunoda kuti vanhu vaongororwe kuti wanacho kana kuti waribe, kuita kuti wareke kuposhera waribe. Guta rebulawayo rotandawo kuongorora dziwa mupengo. Chipatara chikuru chedunhu rebulawayo cheunited bulawayo hospital chava kuzotandawo urongwa hwekuongorora dziwa mupengo covid-19 mushure mokunge hurumende yapinza mushina yokuongorora rurindi. Michina iyi iri kunzi iri kutsvagiwa zvishandiswi zvinoenderana nodziwa mupengo kuti urongwa hutande. Wana godoboriwo zvoutano wari kuti Zimbabwe pakutaura kuno inofanira yava nevanhu vanodarika zviuru 30 waongororwa kuti wane chirwere ichi kana kuti waribe. Asi pari zvino nyika yese ingori nevanhu vanokwana 500 bedzi waongororwa, uye 14 ndivo wawanikwa wanacho. Vagari vobulawayo vari kupembera zvikuru nedanho riri. Toenda dzepasi rese. Nyika yokongo yotandazve kuvhiringidziwa nechirwere cheEbola. Chirwere ichi chakanga chaita sechapera asi chave kusimudzira pokare. Heno kuti vagari venyika iyi vachiri kudya mapfene notusoko chere, ivo vakanyepiwa kuti ndicho kwazviri kubva. Ticharamba takateya nzeve dzedu panyaya iyi tigokupakurirai kana kwaita zvimwe. Boris Johnson wasvipiwa norufu. Idi kumuka kwaJesu Kristu kwauya nenhau yakanaka yokuti mutungamiri wehurumende yeBritain abenuka kumba kwache. Kwai aburitsiwa muchipatara umo anga apinziwa nodziwa mupengo. Iye achireketa akati anopa kutenda kukuru kuvashandi vemuchipatara vaigomurapa mazuva akapinda ese. Akati warambe wakashinga muhondo iyi, idi kureketa hunge wapotsiwa wakati wakuru. Wamwe watengesi womupeta munyika yeSouth Africa vokumbira kuti wabvumiwa kutengesa. Watengesiwa wakashungurudzika fani pakaisiwa mupfigwa nokuti wakamisa kutengesiwa kwomhamba kuitira kuti vanhu varege kugosikinya tukono nguva yomupfigwa. Kureketa kuno mapurisa ari kutekaira nzvimbo dzese achitorera vanhu ihwo utsvuku uye wazhinji waperehwa nawo nokuti wakanga waribe kuringira kuti mupfigwa uchawedzewa. Heno kuti wachapona nei? Nyika yeChina yoenderera mberi nomutsepwede.
izvi zvabuditsiwa mushure mekunge bazi rezvemari renyika iyi riri kupa mibairo kumakambani anokwanisa kutengesera kunze kwechina zvinhu zvakaita senyanga dzezvipembere nedzimwe nyama dzomhuka dzomusango. Kuita uku kuri kuita basa rokuchengetedza mhuka dzomusango nhendeshure, uye nokuti mazuva mashoma apfuura wakarambidza kuvanhu kutengesa nyama kana zvinhu zvemhuka dzomusango kunyika yechina, nekuti ndizvo zvainzi zviri kuunza dziwa mupengo. Ukaringisisa unotoona kuti vari kuita muyembe musvinu chaiwo, nokuti ivo china waribe zvipembere kana nzou kana nyanga dzinonyanga hurudzo nzou, zvokuti kuvhimiwa kwazviri kuita muafrica zvisiri pamutemo ndivo vari kutokonzeresa. Nokumwe kuita china tingati iri kukurudzira kupunzumuriwa kwemhuka dzomuafrica nemakambani avo. Idi zvinosuwisa. Aiwa, kwanhasi tokumira pano wateereri, tosimudzira mangwana. Ndini wenyu Mhanduwe weNhau.